Inini ndauya nenyaya yangu yekushungurudzwa nemurume akagara pasi. Inova iri ndiyo shamwari yemwana wangu. Ini uyu handimuzive murume uyu. Mwana wangu akatsvaga stand. Akati amai ndawana stand. Toda kuti tivake. Ndikati zvakanaka mwana wangu sezvo iwe une mhuri waita basa. Ngativake. Ini ndatenga zvinhu zvangu zve3 rooms zvokuti ndivake imba yangu. Saka mwana wangu akabva ati aiwa amai chiuyai titange tavaka imba yangu. Kana ndavaka imba yangu ndapedza ndozovakawo yenyu. Saka inini tiri ipapo tavaka imba iyi ndatenga zvinhu zvangu marata, simbi, nema window frame, nema door frame, zvese zviri zve3 rooms. Saka ndakazoshamisika mumashure umu. Ava baba ava vauya vakati chembere dziri pano ngadzibve pano pastand apa pano chini. Uyu ndakafambidzana naye pa8 years. Boyfriend yako munogara mese? Hatigari tiyasiya sachi. Uyu aita achiuya achienda kumba kwake, achiuya achienda kumba kwake. Uchifadzana zve? Uyu ari kudzinga amai vangu pastand yangu achiti ibva ipapo. Takafambidzana kwe8 years. Saka tofanira kutoshiyana kana kutengesa imba iyoyo. Okay, alright. Kwewe? Ndisisi wangu apa. Wainga kuzonzwa? Unoiziva zvekutaurwa? Ndini ndakazoenda naye kuzonochinja zita kuti anyore zita rake. Alright. Kwewe? Inini ndindekana nemurume wekuti tibhadhare stand. Ndokaenda kubhadhara? Mari yani? Yangere uyu musikana. Anga akutuma iwewe? Iwe zvekutaurwa ichokwadi? Wakamuroora here? Wainyenga uchiti kunyenga chii? Teerera unzwe iwe wainyenga uchiti kunyengani? Uri wrong. Ukabvisa pfuma here? Isakilemo yepfuma. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Pamusoro imambo ndini makurukota mambo. Inini ndauya nenyaya yangu yekushungurudzwa nemurume akagara pasi. Inova iri ndiyo shamwari yemwana wangu. Ini uyu handimuzive murume uyu. Mwana wangu akatsvaga stand. Akati amai ndawana stand. Toda kuti tivake. Ndikati zvakanaka mwana wangu sezvo iwe une mhuri waita basa. Ngativake. Ini ndatenga zvinhu zvangu zve3 rooms zvokuti ndivake imba yangu. Saka mwana wangu akabva ati aiwa amai chiuyai titange tavaka imba yangu. Kana ndavaka imba yangu ndapedza ndozovakawo yenyu. Saka inini tiri ipapo tavaka imba iyi ndatenga zvinhu zvangu marata, simbi, nema window frame, nema door frame, zvese zviri zve3 rooms. Saka ndakazoshamisika mumashure umu. Ava baba ava vauya vakati chembere dziri pano ngadzibve pano pastand apa panoti nini stand ndeyangu. Taurai ndiri kuteerera. Saka inini ndakati ko stand ndeyako sei? Inini ndakagara pasi nemwana wangu. Mwana wangu akarima fodya. Paakarima fodya akati amai ndachengeta mari yangu ndawana stand. Stand iri kuita $500. Taurai musamire kutaura. Stand iri kuita $500. Ndikati ipapo wagona. Saka akatora $500 iye ndokuenda kwaSabhuku. Aenda kwaSabhuku. Pavakaenda kwaSabhuku inini ndanga ndisipo pakaenda unobhadharwa stand.
iye mwana wangu akatuma shamwari yake iyi neshamwari yake yechikadzi iri kumashure uko zvikanzi inini ndiri pabasa ndiri kukumbirawo kuti ini handina nguva munondibhadharirawo 500 pastand yandaona ndobva atora mari ndokubva apa shamwari yake iyi apa atuma neshamwari yake iri kumashure uko akati endai munondibhadharirawo kwakaendewa kwasabhuku uyu shamwari yake yechirume ndobva asvika ndokubva anonyoresa zita rake anyoresa zita rake uyo mwana wangu haasi kuzviziva saka tachigare kwe 2 weeks shamwari yake iyo yechikadzi ndobva ati shamwari inini ndatumirwa mari nemurume wandinogara naye $50 ndikuenda unotora mari yangu kuDarwin zvikanzi zvako wati unototumirwa mari isatiboziva kupiwa mari zvikanzi iwe ungatotaura kuti hauzive kupiwa mari iwe wakatengerwa stand ye$500 namazhuwawu zvikanzi mazhuwawu akatengera stand ye$500 inini mari yandakatora inini kuti ndakamupa kuti enda unondibhadharira kwasabhuku inini handina nguva seshamwari yangu ndikakupa iwewe namazhuwawu kuti endai mondibhadharira pamwe chete nechitupa changu zvikanzi akatonyoresa zita rake uya haana kugara ndokubva asimuka nemunin'ina wangu ari kumashure zvikanzi mama hande ndiperekedzei handichatogara pa ndakutomhanya kwasabhuku ndononzwisisa nyaya iyi uyu ndokubva uyu shamwari yake yabva enda kwairi kwedu uyu ndobva asvika kwasabhuku zvikanzi sabhuku ndiudze ini ndakatuma shamwari yangu iyi kuti ndibhadharirewo mari kuno yestand yangu yandakawana saka ndanzwa kuti hanzi akanyoresa zita rake zvikanzi shuwa izvozvo zvakaitika uyu murume uyu akasvika pano akanyoresa zita rake zvikanzi stand haisi yake mari ndeyangu inini zvikanzi saka panoitwa sei zvikanzi nasabhuku no iya inetsi vabva vabata foni sabhuku ndokufonera shamwari yemwana wangu ndokubva zvanzi nhaiwe panapa pasvika mukadzi achiti mari yakabhadharwa nezuro iye nemurume uyu Shakespeare mazhuwawu haisi yake mazhuwawu ndiye mukadzi ari pano iwo mazhuwawu uri kuti chinazvo zvikanzi inini ndine vakadzi 2 mumwe ari kuDarwin saka iye ndewech2 saka chinyorai sezvaari kutaura chidzimai zita rangu iro munyore zita rake mauya nani ndauya nemwana wangu kushamwari yake iripo uyai kuno shamwari mwana pamwe chete nemunin'ina wangu uyai mese ngano mimi mbobva pamunhu wamwari mbobva gara kupasaidi iwana nogara one aipa kana munhu ogara chida kuti iwe mukomana teerera zvitaurika pana pakipira kunyora munokwana mese ipapo vana pakati papa iwe simuka ugari pabhenji ndinoda kungobvunza mubvunzo tichifamba because time nyaya dzakandiwandira muri ani amai vabhapa ndianani menyu ava ndaamai vangu ndaamai vako ko ndiani wako uyu ndakafambidzana naye kwe8 years iboyfriend yako munogara mese hatigari tiyasiya zisachi uyu aita achiuya achienda kumba kwake achiuya achienda kumba kwake uchifadzana zve right ichaenderera mberi sei ndiri kutaona mbuya ndeyani ndeyangu yakatengwa nani neni dambudziko ravainga kudare ndirei uyu ari kudzinga amai vangu pastand yangu achiti ibva ipapo takafambidzana kwe8 years saka tofanira kutoshiyana kana kutengesa imba iyoyo okay alright kwewe ndisisi wangu apa wainga kuzonzwa unoiziva zvekutaurwa ndini ndakazoenda naye kuzonochinja zita kuti anyore zita rake alright kwewe inini ndindekana nemurume wekuti tibhadhare stand ndokaenda kubhadhara mari iri yani yangere uyu musikana anga akutuma iweyo iwe zvekutaurwa ichokwadi iwe chokwadi chaunoziva ndochipi chokwadi chekuti ndakaenda nawo kunobhadhara tawira awa ndowakatitsvagira munhu anga ine stand ndobva tati imi sinzi ndimukuwizana nasabhuku ndimagara muchigarisana ikoko
takuti tichitiperekedza ndokuenda kwatakaenda nawo kuna sabu chinonyoresa akabvisa mari ndiani ndini pamwe chiri nadzimai yangu ndaichenda mubvunzo akabvisa mari ndiani ndini ndiwo kabvisa $500 yanga itaichengeta mubvunzo ndiwo kabvisa here $500 iwanzi nditi akabvisa $500 ikoko kunyepa changamira indakarima fodya nemukwasha wangu ndiwa ndakarima naye takabva tanotengesa fodya tatengesa fodya pabuda 2800 ndobva ndatsvaga stand ndobva ndaudza mabi yangu kuti ndiri kutsvaga stand uyo anokupura chikwadi ndiwo kabvisa mari right ndoda kubvunza zvinhu zvidiki uyu unogara naye no ndapaona siyai ndikuzviziva ndaamadei zvakanyanya ndatopedza kuti siyai pakada mati maifambidzana naadzimai taitogara tese zvino izvi muchirugara meseri avo ndakazobata nechikomba ndochakaita kuti nditaramuke pamba pandakazogara ezvo mugara meseri akupandisikaenda ndatova ne 2 weeks nisikaende kumba saka wauda pastendi pako ndopandakazoti mai ndo wakatsvaga murume uyu saka namai ndo unga wachitanga kubuda iwe tozokusati wirana nezvepamusha wakudzinga nokuti ndowaunza chikomba amai ndovanyengera mwana wavo sabhuku ariko sabhuku ariko anokuziva ndiye anoziva kuti ndiwakabhadhara mwana wangani nayo ndina mwana nayo yezvowabva kupiwe ndabva kudaroni iwe ndiwe witness unotudza chokwadi panapa mari yakabva kunani kuna mukadzi makatumwa kuti ndobhadhara uyo anga achitepa akakutumai uyo anga ari pabasa mukadzi makaenda kubhadhara nani ndikaenda nawo yafa yatopesa kananya ndinotowa neodhi ndakateerera unzwe kashamari teerera unzwe kana unomwana pafero ndatopedza kudhara witness uyo ataura hapana anokuzayemesa witness ataura amai endai mugara pastendi penyu nomwana wenyu teererai ndikutotaura izvoti patatopedza teererai kana zvanetsa muenda kudhara kumapurisa manzoka hakuna anokwanisa kuita eviction order panzvimbo ipapo mazvidzwa endai mugara pastendi penyu iwe inonogara pastendi aiwa no unoita apiru tatunoita apiru haura kuenda kana ukoti tatopedza gozi rega iwanzi ndikandine zvinhu zvandakatenga pastendi zvinhu zvakatengwa namai vangu mari sitsakaba amai vake vakatenga vachivaka pastendi ipapo zvinhu zve3 rooms 24 marata 15 masimbi saizi yakadai ungade kubira saizi iyo aiwa amai vakatenga zvinhu zvavo ora ida kubvunza iwe sure wakamuroora here wainyenga uchiti kunyenga chii taigara teerera unzwe iwe wainyenga uchiti kunyengani mudzimai wangu uri wrong ukabvisa pfuma here isakilemo yepfuma uza ungataura kuti iwewe ndakatenga 8 years uchirara naye achikufadza iwe uchizorora hauna chabata nhasi wauda kutora stand futi aenda ukoti unopiwa judgment yekunomapurisa kunokudari kunowazvidzwa amai gavanogara pastendi pani haungati iwe waenzewa mahara nouyu nhasi akuda kudzinga mbuya pastendi akuda kusiri kuti akachenjera kwete sabhuku itai sabhuku ndisitaura naye kana ndafuri kwete izvo ndiri bhisi iradare mutonge isa isamundi racho havasi kubhadhara mari isa eji yake hakukwanisa kubhadhara mari yemuda takutomutonga ibibva yapa titonge pfuma hatidi kutsotsi wakadaro so gara pamusikana unoda kuti pote muchienzera ndimuri kukanganisa nyika yekuenzera navanhu mahara ukanguvadzinga chete kuti waita noise pamba ipapo unozviona kuti uri kudharweni ikoko unonoti hatidi munhu anokukanganisa ndo zviri kurambwa nomutungamiri wenyika kuti kushungurudza vanhu kwete vanhu ngavagare vakasunungura shungu seizikadai itenge muwakuda kuidzinga pamba payo mwana wacho wangu uchisvinira izvo ndakudza kuti ndateera unzve zvakutaura wakagara nomwana wamunhu 8 years wakabvisa pfuma here wairara nani anga ari mwana wamamai vako uchekiwo teerera wairara nani pindura mubvunzo iwe unoziva kuti chika bhadhara pfuma teerera unzve zvandataura munhu wandabvunza ndo witness andiudza kuti iwewe wakaenda matuma kunobhadhara mamatumirwewe
uyu aiziwana nasabu vatakaenda naye uyu ndiye aiziwana nemunhu akatengesa ina nautumwa nemunhu takatoronga nadzimai vangu unovakadzi vanga 2 ekauya agara pamba pake rega agare pamba pake namai vake uya pakaziiswa chikomba pamba ndosakati nini wakadi kukwira nyaya yechikomba ndakakwira pasabhuku yanga isati yaya kuno ukwira unouya futi wozokwira ambuya vanoda pfuma yangu nonzo vanobhadhara 1000 next kwati muna yamotora mari yepfuma yokurarwa kwaita mwana wenyu 8 years musina kana chamukawana endai mugara pastendi ipapo unoziva kuti chii kana uchitaura nevanhu vako hautauri munhu wokutaura kuti kwai amai vakandituka zvikanzi pamhata penyu kuuya kuzohurira pastendi pangu imimi kuya kuzogara pastendi pangu uchihurira ipapowandiona kuti uritori wrong uri kupindura futi ejiyo itarisa saizi yauri kupindura haunzwe tsitsi saizi yauri kupindura here unotuka zvinhu zvatakapfekera mabhurugwa tikagara nochiko basa nai zvinhu zvatikapfekera mabhurukwa ndizvo zvausingaperi ruremekedzo tino zvinhu zvakavanzika zvatakapiwa naMwari zvinofadza nyama aiwa chienda unosaina utapedza isu mune yakwira futi enda unosaina neyokwira urambidza kukwira unotikomba imi munotonga futi timutonge mukadzi yewe inonosaina usekuti chipindura saizi yakadai isu usadaro manzwa chimwe kurarama ndokwamwari. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.